Dai arma unfelici e gitama e kishani Shekufana niswana sameri chekisani Nekutiva nunduda wapa satisfaction Vasiwona chibaba chini direction Ndakuda kubaka imba chako chemangshani Napinda muma tedi daimanshani Wataurire kuti chibaba chikashanda Mango madoma dandandini Asi chimwe chinu ndati musombotia Shume ukabata zvinge zacho wosiya Osade kusimbekane mafia Nangwana Shume ukabata zvinge zacho wosiya Osade kusimbekane mafia Shume zacho mangana Duwa kukuzika zikazi my way Uya imonika mana iye Wala babi Zimbabwe boys but samira yakaita bhora nezuro soka. Bhora riyo. Sasa munasala babi ko. Ona gaina kupita tonas ngemranda babi. Kawa vakapera. Akapia kangutonga. Waizi. Bala. Waizi. Bani ngona ji. Magais munasala babi. Did Indiano. Did you? Next weekend. Wakuterera manje. Ndokusaiza kai koko. Wazi? Daddy. Next time famba nawabereki zvakanaka man. Ngafamba maisa mota zvekudara zvokurumidza kusvika. Wakasaiza mali uyu. Tazungeza chukusiya Osade kusimbekane mafia Napanda nokuzeka Vanutanga ndati zvinge zvachoka musombodia Shume ukabata zvinge zacho wosiya